Hello viewers. Nyaya yedu yakakura ende ndiri kufara kuti tiri kutaura nyaya idzi kuti tizivisane zvimwe zvinhu zvatinogona kunge tichingoti potsei kana kuti kanganwei zvimwe tozvidzosa kuti vanhu vanzwisise nekuziva kuti aiwa zvinofamba sei. Saka tinoda kutenda Bevan, and I'm still with him, he's here, achititsanangurira kuti zvinofamba sei nhoroondo yedu yatiri kutaura yetsika dzekuroora nadzo patsika dzedu kana kuti pachishona. Ataura iye nyaya yekuti vamwe vana vanogona kunge varoorwa vari mhandara. Saka sindisati ndasvika ipapo regedzai nimbotaura paangauta nyaya yeroora. Ataura nyaya yekuti panobviswa mari, but imwe nyaya yatisina kutaura nezvayo ndeye musikana. Musikana anonhonga mari, saka toda kuti tizive kuti why musikana achinhonga mari. Saka now Bevan, back to you again. Welcome back to my channel. Thank you so much for your time. Thank you so much. Bevan, titsanangurira nyaya yekuti sei musikana achinhonga mari, because musikana anonhonga mari yaanozopanana nemasisters ake vanongoatenga midziyo yerokundokodza kwakanaka ngoita kuti panotengwa tumidziyo musikana anonhonga midziyo, but nyaya iyi inofanira kunge ine chainoreva. Right, musikana anonhonga mari sure, asi sezvandataura haisi mari yekuti chero mangwana kana paine zvanetsa inonzi inodzoswa inyatsokaundwa, but iprocedure yacho yekuti musikana asati patanga kubviswa mari dzese idzi dzeroora chaiyo, musikana anonzi ngaanhonge mari. Kunhonga mari kunoratidza kuti mari yacho inoiswa mundiro yemuti onzi chipika, because vanhu vanobvunga kuti kunhonga mari kufamba munzira oiona obva anhonga, ndo zvingangofunge vamwe fanika vechidiki vanenge vakatitarisa. But kunhonga mari kunenge kuchitaurwa apa inyaya yekuti anopika mari from ndiro yaiswa mari yacho, onhongawo a certain amount of money yekuti anozogowana nemasisters ake and so forth. It shows kumasisters ake kuti ini ndaroorwa, and imari inopa vabereki permission yekureceiva pfuma kuti mukomana uyu ndiye mukomana wandachuza kuti andiroore, ndabvuma inini. Kana asina kunhonga mari iyoyo, imimi vabereki hamukwanisi kutanga kutochaja vakwasha muchitoenda mberi musina kuziva kuti abvuma here, nekuti unotobvunzwa iwe mukwasha kunzi zvavati uri kutsvaga sadza, uri kutsvaga panani, wotaura kuti ndiri kutsvaga sadza pana Susan wacho paanobvunzwa kunzi mukomana uyu unomuziva here, chimwe chinhu chaanodaira nacho ndechekunhonga pamari yaiswa. Vanhu vanobva vatopururudza voziva kuti aiwa abvuma kuti ndiye, nekuti vamwe vanotolaina apo vasikana 4-5 onzi ndeupi musikana wacho wamunoda kuroora, iwe wototi uyu. Kana vananga ariye chaiyo, then musikana wacho iye anozopikawo mari iyoyo yamati inozoshayiwei. Saka it's a go ahead signal yekuti you can go ahead muchichaja vanhu ava ndinoasiva. Okay. Thank you so much for that explanation. And mamention nyaya yekuti mwana akange aroorwa ari mhandara, vamwe vanogona kudzosera mwana we nekuti azowanikwa asiri mhandara. Mwana akaroorwa ari mhandara, pane mombe inobviswa yekuti inoendeswa kuvabereki. Ndikukumbira kuti utitsanangurire ipapo futi kuti chii chinoitika pamombe yechimhanda. Asi mombe yechimhanda imombe yekuti murume anenge achiratidza kuti akawana musikana wake ari mhandara. Maita basa inyaya yakakosha ende ine controversy mumodern world. Kubva mubhaibheri zvaitonzi kana musikana akawanikwa asiri mhandara, if you read the book of Leviticus and the book of Deuteronomy, musikana aiitwa stoned to death nenyaya iyoyo yekuti awanikwa asiri mhandara. Zvaitonzi kana murume achiaccuse musikana kuti anga asiri mhandara, vabereki vemusikana vanouya nejira rine proof yacho yanga iri ropa rinenge raenda pajira. Kana risipo, no matter whatever scientific explanation might be there, munhu aitongostoniwa mubhaibheri. Today I've read a lot about it. I've learned that kune vamwe vanhu vasingableed pavanotanga kusangana nemurume, but ndikutaura kuti from the Bible zvanga zvisina excuse iyoyo. Vamwe vanoti munhu anga achita masports, munhu akanga achichovha bhasikoro, munhu vamwe naturally, scientifically, biologically haangori nahymen inobleeda. Saka definitely zvinoenderana nethickness yehymen yacho, but pachivanhu futi
paitwa tsika inenge yezvakanga zvakanyorwa mubhaibheri kuti musikana anofanira kubleedha kuti ashowe kuti anga ari mhandara. Kana achinge asina, zvinenge zvichinzi automatically anga asiri. Saka kana mukomana achienda kunoroora, nekuti inyaya isasazikanwa navakomana vazhinji vechidiki mazuva ano, kana mukomana aenda kunoroora musikana, anofanira kutoziva kuti musikana uyu ndamuwana akadini. Kana awana asiri mhandara, asina kubleedha, kana kuti asina kugutsikana nechimwe chinhu, nekuti tiri kutaura kuti isusu we accept the scientific or biological explanation yekuti mwana kubleedha asi anga ari mhandara. Pane zvimwewo mafeatures aunogona kuona kuti musikana uyu anga ari mhandara, asi anoda kutodzidziswa vakomana kuti vazive kuti haanake kubleedha but anga ari mhandara. Pane kakuvharana ipapo kakati kurei, nekuti vamwe vanoshandisa mishonga yekudzora nhengo dzavo and so forth vasikana, asi vanakomana vanofanira kudzidziswa kuti vaone kuti uyu musikana anga ari mhandara zvechokwadi. After that now, kana wawana mwana wevanhu ari mhandara, kana kuti ari sealed sekutaura kwamunoita, unofanira kuti utende vabereki vake. Haisi obligation yekunzi ukasatozvita pane zvinoitika. Sezvingaitika ukasabvisa mombe yeumai, zvinonzi vana vako havagari zvakanaka. Nekuti mombe yeumai ndeyekuti midzimu yekwamai ichengete vana vanoitwa uko kwaenda mwanasikana. Ndo purpose yemombe yeumai. Ndosaka mazuva ano muri kuona vamwe havachabvisisi iri mombe, vangoti tipei mari. But purpose yemombe yeumai yaive kuti midzimu yekwamai, zvinonzi zamu rekwamai ndiro guru. Saka midzimu yekwamai ndiyo inonzi inochengeta vana vemukwasha vavaberekerwa nemwana wenyu. Hatisi vanhu vemudzimu, musatibate wrong, but tiri kutsanangurira tsika yacho mafambiro yaiita. Saka now kana uchinge wawanawo musikana wako akazara, unofanira kuti ubvise mombe yechimanda. Saka mombe yechimanda iyoyo inosvika yourayiwa, iwe wopuwa wobandauko rako semukwasha, watenda vabereki kuti makaita zvakanaka, chimandara chenyu ndakachiwana chizere. Kana wakanga wawana chisina kuzara, paunonobvisa mbudzi dzemasungiro, pane jira rinoiswa rinodarikwa namai nemwanasikana. Iwewe unotora jira iroro, rinofanira kusonesa hembe yamai jira iroro, asi iwewe unobva waripisa pakati nemoto kuratidza kuti mwana uyu ndakawana asina kuzara. Asi kazhinji vanhu havazviiti, nekuti unogona kufumura munhu waunoda, wauchazogara naye, vanhu vese voziva kuti ndiwo zvaakanga ari, hazvina zvazvinokubatsira. Saka vazhinji havazviiti, vanongogara nevanhu vavo vakawana vakadaro, nekuti vanenge vachivada vakadaro. Zvinokoshawo futi kuda munhu wako akadaro zvawakamuwana ari, kana iwewe uchizvinzwisa zvakadaro. Ende kusazomufumura kwakakoshera kuti munogara zvakanaka nesikireti yenyu yamunenge muchiziva imimi. Asi isusu tingotsanangura tsika, mafambiro ayaiita, kuti ukaona munhu achidzabvisirwa mombe yechimanda zvinorevei. Ende zvanga zvakakoshera vana vasikana kuti vazvichengete, kuitira kuti ukaona isina kutobviswa isi, aidha murume wacho anotambudzika, kana kuti pane zvasina kutofamba zvakanaka. Kana achiwana mari kana mombe, anotomeka sure kuti aenda kunodada nemukadzi wake, kuhama dzake, kuti mwana uyu ndakamuwana azereini, ndinoda kutenda. Saka ndiwo mombe yechimanda mafambisirwo ainoitwa. Thank you so much for explaining that also, Dylan. And tada kuti ndimbodzokera panyaya yemombe yeumai, nekuti patsika zvainzi mombe iyi yaifanira kutongobviswa iri mombe. Pane zvinoitwapo pamombe iyoyo kuti yezonopinda musha again mukwasha aizodzokera, nekuti inenge inonzire inofanira kuita mwana. Kana yaita mwana wayo, pane zvinozoitwa, then ponoitwa futi amoti inonzi mafaro, anonzi mai madiro, kuita madiro, then even saka yechimanda futi inonzi madiro futi. Yechimanda inongouraiwa haina madiro. Madiro itori tsika inotoitwa. Okay, saka madiro anoitwa pamombe yeumai, inozotouraiwa.
then mukwasha anonzi anopiwa futi bandauko rake. Ehe, then mwana uye asara wemombe uyu ochizokura akewa nyaya yacho yemombe yeumai inenge yaperera ipapo. Yechimanda again tanzwa kuti aiwa mombe yechimanda inourayiwa vanhu vachifara mukwasha achitenda ambuya vake naatezvara vake kuti aiwa makaita henyu makandichengetera mwana. Aiwa zvese izvozvo zvinokudzwa. Tiri kutaura nyaya yezvinhu zvinoitwa patsika dzedu isusu. Tinoziva kuti zvimwe zvacho hazvichakwese kutsanangura kwaita Bivhen, hatichada kuwesta time kuti tigare ipapo. Atsanangura kuti zvimwe zvacho zvinonange zvisiri kuitwa, zvimwe zvacho atsanangura kuti zvinofamba sei. Asi tada kuti mungonzwisisa kuti panenge pazobva mukunze kuroorwa paya paya panobviswa paroora pacho panobviswa mombe yeumai, then panozoitwa yechimanda kana mwana awanikwa ari mhandara. Then ataurazve again nyaya yekuti pane panonosungirwa. Kusungirwa kunoitwa papi Bivhen? Ya, kusungirwa mwana wekutanga anoberekwa nemusikana aroorwa. Zvinorema patsika kuti musikana asununguke kari kekutanga kekuti abereke mwana, oberekera mumusha maaroorwa. Nekuda kwekuti panogona kuita macomplications. Pakaitika macomplications, musikana uyo akafira mumusha menyu yaamhosva, matatapurana nengozi. Saka zvaitwa nevakuru vekare ndezvekuti mwana kana anoroorwa, kana akuda kuzosununguka mwana wekutanga, anodzoswa nevakwasha kumusha kwaakaberekwa, kuitira kuti mai vake vamupe mishonga yemasuo kuti asununguke zvakanaka, asatore nguva pakumuleba uye asatambudzike pakusununguka zvokuti dzimwe nguva anosvika pakuitwa operation. Mai vacho vanenge vachiziva mishonga inoshandiswa kuti asununguke zvakanaka mwana. Uye kune vamwe vanhu vanenge vakapingwa nevavengi kuti vafe nenhumbu. Mai vacho ndo vane kodzero yekufamba nemwana wavo vachigadzirisa. Kana iwewe uri mukwasha haugoni kuenda nemwana wevanhu kumuprofiti kana kun'anga, hama dzake dzisipo. Vamwe vari kutozviita ipapa, asi mukutodarika mutemo. Chinhu chinogona kungoitika ndechekuti uende unonamatirwa zvako namufundisi wako kuchechi kwenyu kana usingaitiwo zven'anga. Vandinoziva kuti kune vanhu vakawanda vanopinda chechi vanoenda kun'anga nekumaprofita vachivhara vamwe vanhu. Saka tiri kungotaura zvazviri. Nekuti tikakutaurirai zvatinotenda isusu munogona kuti hazvishandi kwamuri. Asi isusu kwatiri zvakatongotishandira zvokuti taingonamata pasina zven'anga nemaprofita. Ati vanotenda izvozvo ndozvamunongoita chero tikaramba kuti hazvisizvo. Saka tiringotsanangura zvazvinofanira kuitwa kuti musikana anodzoserwa kumusha kwawo, mai vake vomupa mishonga yemasuo neyekuti kana paine zviri kunetsa vafambire nyaya dzacho kuitira kuti pakusununguka pasaite complication. Saka panobviswa mbudzi inourayiwa ipapo neimwe mbudzi inonzi ndeyababa. Isu kwedu kumusha kunobviswa 3. Kune dzimwe nzvimbo kunongobviswa 2. Saka isu kwedu zvakunobviswa 3, 1 inosara iri mhenyu iri yamai, inenge iri hadzi. Inourayiwa yacho inenge iri hadzi, kana kuti kana iri hono inokandirwa huku hadzi nemumakumbo kuti ingonzi paspiritually yachinjwa kubva paukono kuenda paukadzi. But iyi inenge iri inosara inofanira kutosara iri hadzi. Then yababa inofanira kusara iri either hadzi kana hono. Yababa ina basa chero kaita mukono, chero kaita hadzi. Asi yamai iyi inofanira kusara nekuti inofanira kuzoberekawo vana pamusha. Vano they signal kuti even kwakaenda mwana wako ane zvibereko, kwete zvevana chete, but kuchaita zvinobatika nekubereka kuri kuita mbudzi iyi pano pamusha yatakapuwa. Asi 1 inobva yaurayiwa ndo inoitiswa zvirango. Panozonzi dzimwe nyama dzinobikwa dzisingazoiswi sauti, nyama dzezvirango dziripo ipapo. Kwasha ipapo anopuwa futi bandauko rembudzi. Saka hapangourayiwi mbudzi chete, panozourayiwa zvinoperekedza sehuku. Patsika dzechishona huku yakakosha kudarika zvimwe zvipfuyo zvese. Panourayiwa mombe panourayiwa huku, panourayiwa mbudzi panourayiwa huku, panourayiwa huku panourayiwa huku. Saka tsika iyoyo ndeyekuitira kuti mwana anosunungukira ikoko. Asi kune vamwe vanenge vaine zvimwe zvitendero zvokuti unogona kungoti isu tinonamata hapana chinombowira mwana wenyu. Unogona kuenda ukanosununguka, akanosununguka muri mega pasina chinomboitikawo.
Saka tingotsanangura kuti process yemasungiro ndo mafambiro ainoita iyo. Zvinotobviswa nemukwasha iyeyo mbudzi idzodzo nechikafu chichadyiwa nevanhu ipapo. Iye mukwasha anofanira kunge aripo musi wemasungiro. Iye personal munhu asina hake basa kuti ange aripo like mai wemukwasha havanawo chekuita ipapo. Asi baba wemukwasha kana varipo kana kuti vakoma wake izvo havarambidzwi kunge varipo izvo. Saka ndo masungiro. Aiwa, tinotenda zvikuru that explanation. Eya, ndiri kuona panapa kuti murume ane basa, because kazhinji tikatarisa zvedu kuti kubva pakuroora mukomana ndiye anounganidza mari, oroora obva unganidza muchato, after muchato iyoyo panoitwa zvemasungiro izvi, unenge uchiri kungounganidza chete, ndiwe mukomana, pari kuitwa zvemombe dzeumai, ndiwe mukomana uri kuita, mune basa. Asi ndo tsika zvacho dzatiri kutsanangura kuti aiwa ndo dzinoitika. Ende uenda kuti ndimbotidzokere futi kumashure. Mitambo twacho tunoitwa hatukuperi. Mukange mukadzi akanga aroorwa zviya asati anonzi akunogarako, pane chinoitwa chatasiya paBevan. Chii chinoitwa kana kuroorwa kwapera, musikana akufanira kuchiya kumusha, whether muri kuchata kana kuti hamusi kuchata. Chii chinoitwa? Zvinoenderana nekuti mataura nyaya yekuti musikana aita zvekuroorwa kunonzi kubvunzirwa. Haana kuita zvekutiziswa. Haana kutiziswa, abvunzirwa. Right, kana abvunzirwa kuti achipinda mumusha umu anouya kuzoperekwa natete wake nemunhu anenge akarepresenta mai wake. Ndo zvinoitwa. Saka vanouya vopereka mwana wavo kwamuri mumusha. Asi kana atizira ainge atooma kudhara, saka anongopembererwa mumusha. Musikana akatizira nhasi anongotopembererwa nhasi kana mangwana acho. Muroora haangopindi mumusha ungefanika munhu ari kungofambawo. Chero aita kutizira anotopembererwa kuti vanhu vazive kuti pane muroora. Ende i-announcement to the world kuti munhu iyeye chero asati anobvisa ane mukadzi. Akatopembererwa mukadzi wake. Saka even ipapo mukadzi akabvunzirwa, tete wake vanozouya netswanda yavo yezviyo kana kuti upfu hwezviyo nejongwe ravo ravanouraya. Huku yakakosha pakurayira vaenzi ijongwe. Saka ivo vanobva vaya nejongwe ravo nehupfu hwavo, vobva vati tauya right nemafuta avo ekuzozora vanhu kumeso mangwana acho enzungu, ndiwo anozorwa cooking oil, right, nesipo dzavo dzekuzogezesa vanhu and so forth, vanobva vaya nazvo, right. Vosvikawo mumusha memurume wavo, vopindawo mumusha, votaura kuti aiwa tauya kuzopereka mwana wenyu muroora kwamuri. Haungofambi kungoti ndakatoroorwa ndakabva ndatoenda, unotouya kuzosiyiwa. Saka pakuperekwa kwaunoitwa uri kusumwa kumhuri manje kuti tauya taunza munhu wenyu, right. Votitibikirawo sadza isu todya sadza redu rezviyo nehuku iyai jongwe iri, tabva taziva kuti pane muroora. Saka zvinhu izvo zvinofanira kutoitwa muroora asati atanga kugara nemurume wake, achibva uko kumusha kwake akuunzwa. Toti tapedza kuroora nhasi, kana zvichibvira mangwana obva matopinda munzira kuunza mwana wevanhu, nekuti akazowana chinomuwana achiri mumusha menyu takaroora radambudziko. Mukadzi wedu aita sei? Right. Saka kana zvadaro mapereka, vamwe vanobva vagadzirira kuti ngapachibva papururudzwa muroora announced to the world. Nevamwe vasikana vatambotaura kuti vanenge vachiti dai ndaroorwawo naJohn, wakubva vaziva kuti mukadzi wake akatopururudzwa. Vamwe vacho vanenge vachitamba vachituka vachinemera vachiita sei, vamwe vanenge vachitokutuka nemwoyo wese ipo paya, nyange zvichiita ngekutamba, asi vamwe vanenge vakatogumbuka nekuti vanga vachidawo mukomana. Asi vamwe kazhinji mutambo hausi wekutuka munhu, ndewekufarira muroora auya, kuti tiri kukugamuchira wauya. Saka pane chiroora chinozoitwa vanhu vachingotuka-tuka nekunakidzwa zvavo vachitamba kusvikira muroora atonzi aiwa apinda musha. Aiwa, thanks so much nekutitsanangurira zvakadaro. Ende kamutambo ikako kanonakidza zvekuti kanonakidza. The part yandinonya kufarira ipapo ndeyekuti mangwana acho makuseni munomuka iwewe musikana natete vako muchitsvaira pamwe zvichida futi nasisi, munomuka motsvaira. Taimbofunga kuti pane panombotaura kunzi yadhi yepapa yakakura, but I like that yadhi kana papa kamutambo akavanje kana yakakura kudaro inoifarira because munotsvaira muchiunganidza marara. Munguti mukati tsvaire apa mubva matounganidza tumarara, motsvaira futi pamwe pacho mubva maunganidza tumarara.
yadhi yese kana yakakura munoita mari zvekuti bve. And even vanhu pano even ataura zvokugeza vanhu kumeso, mukageza vanhu kumeso monovazora vaseline, pane ndoziva zvokuti munosunga katambo paruoko panapa. I like kamutambo kaka, munosunga katambo paruoko, munhu wese agezeswa kuti ukabvise imari. Varora vanoita mari vakomana, wosunga karuoko kako wamazora uyaya kuti akabvise anenge achikupa mari. Marara aya amaunganidza ayaya kuti abviswe imari. Tsika yedu ndinomboifarira vedu veni mitambo twachiti kwese twatinoita iti tuya tukati pari kunzi pari kuitwa zvezvimanda, pari kuitwa kusungira mukadzi, zvese zvinoona, even roora racho. And I like zviri kuitwa mazuva ano. Muri kumbozviona mazuva anaya munhu ari kuti pari kuroorwa mukadzi, handiti mazuva ano kwakupfekwa mataya ayaya, saka zvakubvira zvichinakidza, soka kunonakidza zvekuti ende zvinofadza zvikuru. Saka vanhu vakuti pari kutoroorwa chaipo munhu, vasikana nevachazoperekedza muchato vanenge vakapfeka mataya ayaya. Potoitwa futi zvimakekisi, taingoziva kuti makeki keki riri kudyiwa musi wemuchato, but now nenyaya yecivilization yatataura pane zvinhu zvakawanda zviri kuchinja. Saka I like it from there. Panoti azorora mukomana, pari kuitwa kamutambo kari kunakidza zvokuti motodya nemakekisi nemadrinks ipapo, mozonoti kumuchato. Saka iyi nyaya yokutsvaira payadhi kune vanhu vanenge vachata, ndopamwe panada kutsanangura. Vanenge vachata vaya vari kuenda kuhoneymoon, kana vaenda kuhoneymoon vanozodzoka, kana vabva kuhoneymoon kuyaka ndopavanosvikoita futi zvekutsvaira. Ndafara strike Bevan. Thank you so much for having been with us pakutaura nhoroondo yemukuroorwa. Aiwa, ndinokutendai maviewers. Tichadzoka zvakare nezvimwe zvirongwa. Thank you so much.